Mari. Which way? My AirPods are on the phone. Which is that? Because you're listening to it. But you know, put it one here. That's not one. Now you're talking. Don't let anyone. Yeah, I just touching. You want plus reggae music, you know, do not kill. Plus, it's a feel. Reggae music, I see, you know, it's kind of sky feel it. Where actually, it has to go through. Because the guns in right, it's also the media, Marrie Jernie media, you know, film by weddings, my music videos. Actually, I'm the first person to shoot a Ladies Wonder video on the Vira, UK, and I'm also the first one. The first guy to do a international music video for Ja Praiser. Akaya kudeni kwangu ku Wales Swans. Ani song yake inonzi hello baby hello. That song yoga, we did that video. Akawaya tikaita video anditika. Chibata tsvaga kamodo kamveti chichi. But time yacho we just thought that maybe katoreka moto katakato haya takatoambada road kaweshi kuzanga tochaja pe hour ka batarwa video yedu chi saka video azobuda manje amene pazokuitika mutoreka zokuitika chi amene maybe nekababy kechuke mveti kana time yacho iyoyo ona video ivaramba kubuda vanzi video haisikubuda ona sandopa kwazodzoka bvazoenda kukaribwa bvazondoita vision yavo vari mubhoti so akapfeka all white manje akabva yatoitwa like a remix than yatakaita isusu vatakoti no bot kada kutorai kurelease atikazwanzi boys tinokubvisai kachannel kenyu aka saka vatangorespecta kuti kati ndikatisari nazvo Freeman akauya tikadhila nawo Freeman akarara padheni pangu futi Nox akauya futi kudheni kwangu Nox ndikamuroera video Madiz Nduna boys rakawanda but iwo akashinga lero nosiya afana Zimdancehall achiraramba wangwachanzi vanotsara vakadzi vano aiwa akamunzwa upanotona hanzi ndozvaakaita nekuba nelaptop serious kuforeni I don't know about that one, but I know these guys were really good when they came tikafambisa maworks chichi vachionita ndichozoti kana vanhu vazosimuka manje like memtaura kana vanhu vazosimuka vazhinji vacho manjeka vanenge vasina basa nechini kwavakabva kuti vatarisa kuti guys takabva kupi maona manje saka we've got a couple of artists toarespecta zvedu muindustry zvedu ka but techingoti zvakanaka tirambe chikushanda tese tirambe chikudzokera masure tichiona kuti takabva kupi wozokwana uchikanda munhu pamasaisaka ndiutom forward misa pamberi kona ndo zvakaitika kwandika ndaipiwa music naproducer kana kuti naartist kana neshamwari yeartist kana neshamwari yaproducer hanzi tipushawo music ndopusha music ye munhu iye paanobudirira vobva watanga kurejesa music dzavo mumwe anoenda vanana jakaranda mumwe anoenda kupi chichichichi handika and futi vanhu iyava vanoregistesa vazhinji vacho vaitoona music dziri kwedu vazhinji vacho vakatotanga kutoregista music artist asikazivi wazvinzwisisa zoti pekutanga ndakatombojamuka ini ndakanzi Minox is bad mind chichichi iyo yanga iri yatopi vibes ngatingoisiya yakadaro handitika because hatisida kunyanyokonzeresa munharaunda because handitoita zvemusic mai manje handiri kuziva kune dziri kunetsaka kune yababa Harare iri kunetsaka kune yaseusaisi iri kunetsaka vari kuda mari dzavo ndakuzivisa hatisi pakupikisana kuonesana hurumende yedu ichitionera kuti zvichikufamba sei nenational art council handiti imi muri vekumedia tiri kwakumedia saka zvimwe zvinhu zvinofanira kubuda nekwatiri because zvakabuda newspaper ndani ane mari yekutenga newspaper dhora racho unotenga sadzata saka vanhu havasi kuverenga vapana vari kunyunyuta vazhinji vacho nenyaya dzemusic but pavanenge vachipromotwa paipaika munhu iye anenge achipromota nemari yake saka kunyunyuta kwavo sometimes handikuunderstand kuregisa song kunoda mari
wandipa song ndikurejesera waputika wakutaura kuti chindipa song yangu aiwa ichazi yako yayangu. Yeah, because one of what happens in the background SNH one of yeah. So inini ndautra kuzvibalansisa tine anana jacaranda vaivandira vanenge vabatsira vapana kuregister music anditi vabudisa mari dzavo munhu haasi kuziva mufana haasi kutomboziva chiti kuiti. I think process yacho vanofana havafani explain process yacho aiyo unopiwa bepo unoverenga chauficha wakasaina contract ka ava vakuexplain but contract hazvina basa unoendesa kune lawyer havadi kubhadhara malawyers. Uri kuona iwe wakapinda mbengu uchida kuvhura bank account unongosaina apa unopiwa mapepa mangani une time kuzviverengerera chako kuda kuvhura bank account handiti saka ndo zvinoitika pacontract. I'm not supposed to make you know what's going on in that contract. Verenga kana usina kunzwisisa waongesa signature yako zvavharana mawanata handiti. Saka ava vese music distributors variko vari kutsongwa nevapana havasi wrong. Pauright wavo havasi wrong, hatisi futi paurong hwake haasi right futi. Because vamwe vacho vazhinjika vanenge vaine shungu dzekuda kusimuka saka when they come to you they are supposed to appreciate kuti chika ndimo wasimudza but pakuzodzoka manje vakuzoona kuti tazosimuka tabirwa song yedu tazodi ndopane issue. Quick thing handika I think Bombeto pakamudondoedza musika waya fancha naipusha blotandika ini ndakapusha Bombeto ndakamuita interview akaputika Bombeto aputika auya ku-UK aenda ku-Australia aenda ku-South Africa then it comes ndakufonera ndakamunhu kasina basa Minox dakuti ubise interview iyoyo because Bombeto akazobuda achiputa bandi asi ndo pamakatora munhu akakufonera akatora phone number yako ipa ndakamutaura ndozvavakunyatsofundisere mufana wangu saka nzeye mudhara ndikambofanira nzara just because of one video ndakati bo mufana wangu ndava nangoenda kuyoutube wangu ndava nangoti Bombeto yese delete nendakanda uko wazinzwisisa. Ndo maproblems atinawo especially music nevamwe vanhu vanoita ngo vakadzidza music yeZimdancehall haidi munhu akadzidza because kana vekujamaica chaiko ana Major Magribhi havatongogona kushandisa computer kana King Everaud havagoni kushandisa computer vanoti vakadyirwa mari na King James aiwa ndakakubudisa waindenesa wakagara pakona pastudio pangu padombo ndakauti chirekoda ndo processa music yako ndoimixa ndichibhadhara engineer kuzvinzwisa ndoisa paplate ndoenda nayo ku-UK ndoenda nayo kuningi wakakwira ndege pasina kana sentira wabudisa wozotaura kuti inini ndakakuvhara mari manje after 30 years kana 20 years azvibude wazvinzwisisa. Yeah, because there's a lot of untapped talent munomu especially pane musikana so nemukomana makainterviewa vanoimba so mukomana nemusikana that couple yaka those very true the way yavanorova vari true soka pane ari kuvabatsira here in terms of havana mari mavideo video chaichai havana but vakarekoda music here. Vanorekoda but mari kuita because if I had known earlier I didn't have to be honest, I'll put it on record guys. Those two I wanted to do a music video, a free music video for them because vanogona ndokuti shika ndichaizogona kuti kufamba kwangu kwakamira seika but I'll get number dzenyu amweni makanditumira takambokomunicata kudhara paizvo don't worry dzangu dziri paungoenda paany channel ndikufona pachannel penyu I was calling since last week hadzidairwi manje number dzenyu pane kuZimbabwe yekuzimbabwe ndo yandaifona inge sikadairwa ndairwa amena zvawaifiringidza next time kana ichiramba kufona try kunditumira mari unoti aisvikira ndikukutaurira tara kutumira mari neworld remit inopinda handinobva yataura kuti munhu wautumira ndiningeiziya but that couple guys inini hangu I'll play the music video for them
because chika that kind of talent ndo talent tiri kudaka yekuti ndikuraswa talent yakadaro maona inofanira kusimudzirwa maona. I really enjoyed listening to my songs awo and nekusimudzira kwamunoita vafanhawa kuti if they come to see your channel, if they come to see you zvinotongoita zvega maona. Izvozvo zvinoita German, but problem yacho iyoyoka vazhinji vachinokura musoro fast and vanofuririka. I think vanozotanga kuzosanganawo nevanhu vanenge vakuonzwa kuti no ende munhu acho ari kufurira haana kana studio haana kana maiki atongoziva kuti mubhawa munobhadharwa mari wazinzwisisa. Vanhu vakuisa paMP3 do you remember pakaitwa mareading launch fanike Chisport kana anonzi DZT yaimborekotana naFreeman inonzi chistudio yairekotana naFreeman DZ Sunshine Records vaireleasa ari macd mahara wopa kuti vanhu mahara saka munhu asikwenda mari yake womutaurira zvisina nebasa rese manje. So what needs to be done manje kuti zvese zvichinje izvi? Kune zvimabloggers zvekutaura zvisina nebasa rese iwavo ndinofanira kutanga urohwa iwavo tanga urohwa chaizvo bozi kamurome kakaspeaka kavafanira kurohwa ikakakaspika ukuona mabloggers aya 99% avatomboziva maartist avo vada kudefenda asi anambovaona vachiinterviewa maartist vanoita kutsvaga nandite kutsvaga sha unouya wega sha nandisvikiro ndosvika ndega futi saka mabloggers kaspika katida kurohwa kaspika kako I think my bloggers they need to do a little bit of more research kuti artist anenge abva nekupi kuenda kuchikoro hakusiriko kugona wachinzwisisa ana 50 cents avanaenda kuchikoro ana Tupac avanaenda kuchikoro vakangoenda kuchikoro kulevel yekuti vakure ichete vasvike palevel yekuti vanounderstanda upenyu ndozi chikoro chebusiness in music. They started doing that thing is fun nasudaglisera mumwe munhu otanga kuda wesoso vanenge vakadefenda vanhu 2 chete Japreza naWinky D ava vanhu vese saka uchizonzwa vamwe vataura Zimdancehall yapera because ivo havana mainterest muZimdancehall. Ivo sati Zimdancehall yapera taura zvehip hop zvako kuti iri kurira kana Zimdancehall yapera chii chiri kurira hautauri sei wakanaka Zimdancehall kana usiri mumusic yacho industry yacho muzvono yacho yeZimdancehall usataura kuti yaperaumausi kuziva zviri kuitika kana une solution the solution chititaurira iri kurira yacho usati wativhiringidzira Zimdancehall yedu bosi kwaunogara iweyoka unongo zvingozwa Zimdancehall paintaneti Zimdancehall kaspika kako kanenge kachibudisa Zimdancehall maoko ako kunyora Zimdancehall yapera seuri orunguramba uchingodzokerera zvinhu same thing. Vanhu vauda kuinterviewa maviews ako paYouTube kana paniki ndeveZimdancehall vanowana maviews akawanda chimbointerviewa ivo vauri kupucha uinterviewa Winky D wainterviewa Japreza tataziva kuti wakapenga waiziya vanhu vada kuinterviewa futi ndeveZimdancehall saka yazopera nguvai iyo isati yatanga. When I started even up to now inini I try and uplift Ghetto youths music yavo Zimdancehall because vamwe vakava mabig names vagara vachibonzi mabig names but Zimdancehall yagara ichikotarisirwa pasi sha Jamani sikurege no one is bigger than no man kurege music kudhara munhu abata microphone aiswa more forward wakaimba hapana nombokubatira microphone dzima rachi you have your 2 minutes of fame uri mudansi ana Major Macro ana Tera Fabulous ana Terry Guns ana Buju Banton Ninja Man Shabaranks kunzwa kana uchigona munhu wese anombosuduruka obva wasvika pokuti unombotonhora so unozoona kuti handatondo mandipase mike saka zvinonzi artist apera chii anenge aita sei artist apera iye munhu akutaura iye ndianenge apera because asati atombe aziye zvaari kuita haasi kuziya zvakuona imwe stari yandakaona inoitika munomuka zvacho saka mataura kuti ari kutaura labhalabha ari kubuda musaga why dhare sitaziva kuti anaurwa mutubidzi kana nemacheso pagori paibudiswa 1 album yes
manje vanodoti every week ka utoimbeyo kuvhurika kazviite right azviite good example rekodhairira nguva yemwaatinati good example last year 2021 Natu akabudisa album yake one song yaita hit andiperi pawandi yabaita hit vanhu vanga vakumpressure kuti semwe aiwa ichiburira ndikumatonakirwa ine pachinyora paita zodzikira ndopano iyega musiya zvifungire I think no pressure inopiwa maartist nyanya yezimdancehall because vanorekoda any minute vanopiwa pressure yekunzi rakachibudisa hit after hit after hit after hit hazvibudi ndopano pakuzosvika kuti vakukompeya iye yakabudisa iyeya neiyi inini ndinatakaudza natiwo mudanzi vachinzwa inini inoti kwatamba kure ino easy hata waiziya mubvunze natiwo mubvunze ndini atakamisa payoutube ini but vamwe vanhu vanotokada kubatira zvinhu pamusoro mhata dzevanhu hatiziparirezvo handiti zvina basa rese kai yokuti wakangorasika futi tinokutsoma nice one.